Right, maskera zvakadii Zimbabwe yose? Mwari ngaakuitirei zvakanaka madekwana ano, muchengetwe nengirozi dzaMwari. Tinoziva kuti pane vamwe vedu vaakuita sevanodzokera kumashure kana kutadza kuziva kuti chii chasaka tisvike pakadai kana kuti chii chaakuzoitika kumazuva edu. Asi regai ndikutaurire chinhu ichi. Mazwi akataura mukuru wedu vanova komanda vedu vaGeza akakosha zvikuru, ende mazwi iwayo ngaagare muhana dzedu, tifambe nawo ogogara matiri nekusingaperi. Struggle yega yega inonge ine makomanda, zvisinei nekuti makomanda anogona kunge vakati wandei, but still vachitaura the same. But mukuru wedu wehondo iyi ndiVaGeza, ndiye mukuru wedu. Mazuva akataura iwayo ekuti no, look, taakuenda kuparliament akakosha zvikuru. Sei ndichitaura ndichidaro kuti akakosha pakati pedu isusu sevanhu? 2017 zvese zvaitika, matenga abuda, vanhu vapinda mumastreet, makaona ende makaexperiensa kuti takaita mazuva mangani Mugabe asina kuenda, achiramba zvake kusaina, achiti zvake, ah, ndipfurei kana bada, ndipfurei, handisaini kana musina kundipfura, handisaini, ndipfurei kana muchida kundiuraya, ndiurai. Saka chakasaka Mugabe azomhanya kunosaina inyaya yeimpeachment. Paakanzwa nyaya dzeimpeachment, ndopaakati abodo, ah, kana zvadaro, aiwa, chibonyonge, mhanya uye nebepa iro ndisaine izvozvi, nekuti impeachment is very dangerous because ino even kana watoimpeachwa, hausisiri, hausisina dignity and hauna mabenefits auchawana. Unenge watongova munhu wopembe yadonha, zvangofanana nemunhuwo zvake asina kubvira aita president. Saka ndo zvakasaka VaMugabe vasaine. Saka makanzwa mukuru wedu uyu achitaura nyaya dzeimpeachment. Impeachment haina kuchipa zvamuri kufunga kuti aiwa, haa, kana kuti e anozorambira. Aiwa ka, mamember of parliament, imimi zvinzwisisei kuti imimi pamakaenda kuparliament makaenda nekuti makatumwa nevanhu. Hamuna kuenda ikoko kuti munoshandisa njere dzenyu, but makatumwa nevanhu kuti endai munomirira mavoice edu kuparliament, endai munomirira zvido zvedu isusu parliament. Vanhu vakakutumai kuparliament, Munangagwa havachamuda nokuti akundika. Takabvira kudhara tichitaura makundikiro ake, kutenderedzwa nematsotsi, kuluta mari dzenyika, kuuraya mageneral nezvimwe zvinhu zvakadaro. Hatingarambe tichitaura zvinhu zvaakaita because takakutaurirai kudhara, muri kuzviziva. Saka mamember of parliament, imimi itai zvinhu zvakanaka, but I'm sure 100% because ndine zvandiri kuziva, because unoona struggle yega yega kuti ibudirire, haizi information yese inosvika kuvanhu. Pane information yandandichifanira kuti ndikupei nhasi, but for the security reasons, for intelligent mission, handisi kutaura information iyoyo. We are not going to expose our next move. Hatisi kuzombofa takazvitaura izvozvo, uchazongozviona zvichiitika chete. Handi mazviona ka? Imi ingozivai kuti zvichaitika chete, kuda kuvavengi kana kusada, zvinoitika chete tichitotaura kudai. Handi mazvinzwisisa? Saka tiri kuti kudii? Mugabe akafona akati, aiwa, mhanya kuti bonyonge, chimhanya nebepa iro ndisaine izvozvi nekuchimbidza. Ndava akatya impeachment. Handi manzwaka? Saka ndaanchitaura nyaya dzemamember of parliament. Mamember of parliament, imimi hamuna kuenda kunorepresenta matumbu enyu ikokoko. Asi ndiri kufara ito, handidi kuti ndiite sendinonorwisana nemi zvikuru. Mamember of parliament vazhinji, tanga tiringori mumacommunication kubva kuseni. We are 100% sure kuti mamember of parliament vachatora another decision than never before, zvokuti Munangagwa achiti ndevangu, but vari kumiririra vanhu. Imi mamember of parliament, kana uyo anonzi ane mambara, Munangagwa, kana akakupai mari, torai mari idzodzo mudye stereki, nekuti mari yacho haisi yake ka, ndeyenyika yaari kungotora. Torai mari, but when it comes to this impeachment, itai zvinhu zviri kudiwa nevanhu. Vanhu havachada, vanhu vakakutumai kuparliament havachada Munangagwa. Nyika ine vanhu about 16 million, 17 million, toramba tichitungamirirwa nemunhu ari kutoita seanorasa hake njere, achiita zvese. Maona zvaakaita kuVic Falls nezuro. Zvakanzi ndege he zvakati zvakati, achiseka zvisane basa, sekuti ngotoona kuti baba ava nemunyabvurira. Andi mazviona ka? Shuwa shuwa, tashaya here mumwe munhu ari nani anorepresenta vanhu kuti nyika yeZimbabwe irarame, vanhu vararame, vashandi vahore, nyika economy isumukewo? Vakomana, vanhu vamboenda kunofa kuhondo kuti vanhu vararame chete. Modzoka nenyika ikoko, mouya mopa munhu anenge achiita nyikambo zvake, achitaura zvinhu zvisina nebasa rese zvaanenge achitaura zvinhu. Pedzezvo ozvitundira, ozviitira weti ipapo apa ari mujeni kuenda kuda. Ai guys, be serious, don't play with us. Haikona anozviitira weti zvake paadira. Ah, shame, varume. Uyu murume uyu ngaaende aka anozorora peacefully. You know what, vaGeza ava havasi kuda zvinhu zvine chekuita nekudeura ropa. That's why muri kuona kuti vakati ho mira, vanenge vachiona kuti maloopholes patopinda napo. Is a man of intelligence. Havasi munhu anongoti ita zvakatadza. Aiwa, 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 don't worry. Chinhu ichi takachibata kuti dzvi, ende hatisi kumbobva takachisiya. Takataura kudhara, takati gore rino rikairi, Mnangagwa anoenda, ende ari kuzoenda. So ndinoziva kuti vazhinji venyu mune kamentality kekungobrema ye zvazoitirwei zvakati ye zvedemonstration zvacho. Takazvitaura, vamwe makasikira makarara pasi pemubhedha, makawanda mumba kwenyu, hamuna kubuda kudemonstration wacho. Andimazona vano vamwe vakabuda, ivo vakabuda ivavo. Mudhara ari kuita zvinhu zvakakosha, ari kuita zvinhu zvakakura chaizvo kubatsira vanhu ivavo. Kune vamwe vanokwanisa kuitawo zvavanoita vachienda kunoona vana ava, endai munovaona. Vamudhara Geza haana kumboregerera vana ava, ari kuita zvikuru. Vakabvunza vamwe maopposition party vanozviziva, including kumafamilies avo. Mudhara Geza ari kuita zvinhu zvakakura kumafamilies evana, even kwavari ikoko. Mudhara Geza ari kuita zvinhu zvikuru. Saka hatidi vanhu. Why Zimbabwe iri kuramba ichingodzungaira, ichitambudzwa nemadictator anenge achiti akadzidza, iwo asina wisdom inobva kuna Mwari? Inyaya yenyu imimi vanhu. Vanhu kurai, machuwai mune zvematongerwo enyika. Ane mazona, because amuteerere. Makapiwa order inenge ine zvinhu zvakanaka zvinoita kuti imimi murarame. Look, even matime iyei Chamisa chai chai akakutaurira kuti orani, look, party yedu yapindwa naPongwe iyi, mamember of parliament ese budai muparliament imimi, because party yapindwa naPongwe iri kondorwa naMnangagwa. Vamwe makasara makati dzi muparliament imomo. Muri kuitei muparliament? Makataura kunzi budai muparliament aChamisa kudhaya. Ndo utengesi uri pachena iwoyo. Maakuenda kunosaidzirana nanaTshabangu. But I'm happy because now I think 70% or 80, 70% yemamember of parliament already communicate with them. Tikuronga zvingungundengu. Are not going to expose kana kuti taure zvatiri kuronga kana chi ano. Hatisi kuzoita izvozvo. But you young generation, zvizivei kuti Geza haasi kurwira kuti awane mari, ari kurwira imi vechidiki kuti murarame. Watarisa imba yaGeza yakabhombwa iyeye, ingaita seimba yemunhu anotambudzika kana makazvitarisa? Saka imi vechidiki, chivhurai maziso, chichangamukai. Avo vari kujeri makasungwa, takurai mwoyo wekushinga. Don't worry. Ta vaGeza vasarudza nzira yekuti aiwa ka, ngatiche kukoti. Hakuna mapurisa, hakuna mapurisa anombunyikidza vanhu nemateargas nechi. Aiwa ka, mutemo ngauchitungamira. Saka nhau iyoyo anoenda uyo, musanyepero. Kana akatopa, kana mangwana imi maMP, kana makatopiwa ma200 nhasi, idyai straight mari iyo, nekuti haisi yakeka, ndeyenyika. Idyai mari yacho. But kana tatodaidzira nyaya dzeimpeachment, munhu ngaarwe pasi. Tati muzoti nyaya dzatova pana another level, especially now nyaya dzato, munhu ngaaende kumba. Hatingatonditungamiriro tungamiriro nemunhu anozvitundira weti, eh? Ona bhurukwa rese ratota zvino, akutenderera masocial media. Aiwa, kana hatingaiteka kudaro. Ari kukanganwa, haana chaachaita. So look, ngatiitei zvinhu zvakanaka, ngatibatanei. Hapana chiri kumbofa chakadzokera kumashure. Tambonzwa vamwe vangu achisenda mumachannel wavo, zvikanzi abodo nyoka yemabhunu, anzi atengwa, apiwa motokari naWicknell Chivayo nemba. Aiwa bodo, ndakatraiwa many times ndichinzi ndipiwa motokari, vachitumira tuvasikana twakanaka maningi, tuchitengwa, tichinzi aiwewe hona, tinodai, wakatodai, tinogona tobva takukandira matakazviramba zvese izvozvo. Vanhu vanozviziva. I already said in my previous statement, ndakazvitaura kare kuti vanhu vakatirai kunitenga, ndakazviramba. Ini handitengwe nemunhu, handimanzwaka. Saka hapana chiri kuzodzoka kumashure. Imi musarase tariro, ngatiendei mberi. Mnangagwa ndiye ari kuzoenda this time, and aenda, haasisina pekugara. Nawo akagara mhepo, handimanzwaka. Hatungamirwe nemunhu anopenga isu. Hatisisi takamutuma kuuraya magenerals. Mageneral ezvino zvimweya yavo yasumuka manje. Vari kupfuka zviri very legendary, ende kumba kwacho haasi kukurara, ari kungorara home home kumba ikoko. Ani mazviona vachimubvunza kuti, "Iwe ukatiurayirei ikoko?" Saka kupenga kwake kwaari kuita uku hakuzi kupenga kwokuti hanzi mental problem or what. Mweya wamageneral wakaura uri kupfuka, haasi kurara mukomana uyu. Ngaangoenda zviri very peaceful. Saka mamember of parliament, please, imi mune dzoro rekuti muteerere zvinoda vanhu vakakutumai vari kuti. Then uyo anonzi Tinmark, Tinmark akambouya akakumbira riregerero, akati, "Akomana, ndiregererei, takatadza." Abva ipapo abva atanga zvakare mapwapwa ake ekuda kusikira achiita zvisa nebasa se. But still musatye, chinhu ichi takachibata kuti zvi, ende hatisi kumbofa takachiregedza. Handi madzoka, hakuna peace as long Mnangagwa asina kuna. Ona, look, uri kuona nzira yakatorwa navaGeza. Dai muri vamwe muchitoiomberera maoko, because even taenda mumastreet, munhu anogona kuramba kuti handisi kuda kuresign. Tingamupfure here? Aiwa. Saka still pachazongoitwa impeachment. Hatisi kuti nyaya dzemademonstration takarega zvachose. Aewa, hatina kurega. Kune vari kuita macommunication enyaya dzemademonstration, communicate straight. Kana takukuda, tinongokuudzai. Ezvino hatichaisa zvinhu zvedu, hatichaisa zvinhu zvedu ningi pachena tichiudza vanhu our next movie. Hatichaita izvozvo. Handimana because tinoitwa counter. We are coming with counter strategies to make sure kuti Mnangagwa is gone. So look, don't worry, pfekwai nemwoyo watongogara, tiende mberi, musadzoke kumashure. Ati mazoka, hatisi kuda kuti Mnangagwa azopedzisira aitwa zvakaitwa ana nhingi akari mutungamiri wekuLibya. Tinonzwa tsitsi zvisingaite, because what I understand ndezvekuti Mnangagwa ari kungoshandiswa, because mukadzi wake ndiye trouble, ndiye mumwe trouble. Mukadzi wake iye uyu trouble maningi, ndiye ari kufurirana nananhingi nenyaya yekuda kuramba achinzi first lady, first lady, achivhurirwa madoors zvisane basa, nyika yese ichitambura, vanhu vachinhonga svosve nemuromo. So don't worry, so rambai makashinga. Ndati ndikuzivisei manherano, rambai. Ndine statement yangaida kuti ndikupei, but hatazodecida kuti no, look, hatichapa vanhu zvataakuronga, vanhu vachangozviona zvichiitika. Ndo zvatazodecida kuita. Saka nyaya dzekuparliament, aiwa, maMP edu tinokudai, tiri kucommunicata nemi zviri very legendary and everything is under control. Tiri kunatsoziva kuti zvinhu zvese zviri right. So ngatibatanei tivake nyika yedu. Tinoda kuvaka nyika yedu nerudo nekubatana.